Mwari wangu mandidarire. Shuwa nhumbu mbiri dzese kubva. Ndiani mumwe achandida. Handina kuzombobvira ndawana rugare kubvira pakafa madzibaba vakanga vandiroora. Dai ndakaziva ndakatiza kare zvese izvi zvisina kumboitika. Zvino nababa vangu ndinopapona here panapa nekudzoka kwandaita pano. Yo, hasi rarama here kwari kude. Aya kona verama ramai saka neyo ruramai zvauri kuti wo zviwadzoka saka panapa ndopa uchiona murume kunyararo iwombosiyana nini kundakakubatere ndongotaurawo zvangu. Yes muna mai vangu zvikurodzo uchiri mwana mudiki izvi newaramba wasiyana nazvo. Hai nini hakana handimbodare nini ndinogona kuchengetera takatosiyana. Uchiri mwana mudiki newambodzidza zvikurodzo izvi kumunhu wausingazivi munhu wausingadi. Ruramai wakutiudza manje handikamba uchazozvionawo uri musikana. hai wakana iko zvino ndangovadehenya handina kana chandinacho ndiri kutambura mwana wamai vangu. ko bhegi rachona zvari kutorema kudai kasi ndo mune chitunha chacheimomo matomutakura kani murume wacho. Handei mumba yedu handei sisi handei iwadzidze mwana wamai vangu zvekarume izvi. Madzimai! Madzimai! Pane vanhu pana verapo. Akanaka here baba. Masikana seko baba. Uyu mwana wakaenda mwana. Aiwa sani mbolesa waenda naye mwana. Makamutambirei. Ndaimisa kupi mwana wangu. Kwa kumurume wake. Akafa. Akauraya murume nevana. Ari pano ndinaye. Ndabve panapa. Achienda kupi? Iwe. Aiwa baba siyai mwana. Enda. Ndinaye pano anogara pano. Odi. Sorry, Madzimai. Ini ndoitwa Constable Dongonda ndinofamba na officer Moyo. Tiri kutsvagawo vanoitwa Madzibaba Renard. Madzibaba Renard Wakanaka. Madzibaba Renard tanzwa kuti kusangana kwavo vari kuita mbiri yekurodza vana vechidiki. Atinoti pachirungu iwo ma-child marriages. Saka ndo mhosva yatiri kuuya unovatorera nayo tomboenda nawo kukama. Madzibaba Renard vagare pano vanogara kuseri uko kwechikomo ndokwavanotogara ikoko. Baba Renard vanogara kuseri kwechikomo. Kuseri uko vanotogara panapa vatogari panapa. Sanje vanotogara pano. Ivo havagari panapa. Hey, koma kwenda. Havagari panapa. Munoda panapa vagara. Aiwa. Ariko, Ndese kupigwa mlandeseko. Ondesa kwa. Udabuda. Sautori munhu musinu sai. Mwanangu ndakupotenda Mwari kuti Mwari akatiitira zvakanaka. Iwe wakwana mukana wokudzidza. Unyatsodzidza zvechokwadi kuchikoro. Iwe wakuenda kubasa. Uchishanda nonhama yawakaona kumashure kwese. Baba vachikumanikidza kuti enda unoroorwa uchidini zvese. Vachikushungurudza kuti usadzidze mwanangu. Saka wakuenda kubasa wakune chinangwa chimwe chete chekushandira kubasa. Ana amai nini? Mushande wedu asikana ngatichengete musha wedu. Kusvika baba vamhena mumakore vanozonzi vanozodzoka.